Zvakatina zvinokunda ngoma kurera atuka hama dzaDomza achiti havasi kuda kubhadhara maintenance, avatuka nezvemupurugwa. Zvimwe zvacho zvinotonyadzisa kana kutaura. Zvinokunda ngoma kurera sezvatambotaura. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification button kuti pese patinoposta muve the first people to know. Sorry kani kuti hatichambomanisana nemamwe madhirika ekutsvaga mari tikakanganwa kukupostera nyaya dzenyu nenguva. So back to our story. The Masaila Diaries coming soon. Operation Pay Me Child Maintenance. Dumiso Masaila, Tembi, Priska, Kumbulani, nezibaba racho rine mhanza nambuya vacho veku Plumtree, muri Masavadha ekwa Gwevu, ataura zvakawanda headmaster zemhanza renyu maira renene, munofamba muchisiya vana kwese kwese. Chii chakadaro ichocho? Vanhu veku Plumtree muri vana vadhevhuru chaiye. Guys, ndo mashoko acho tatofilter ipapa, tatosiya mashoko makukutu ataurwa naKetina avatuka nezvimwe zvinorema. Chero wangu muromo aiwa waramba kutaura zvakadaro. But vari kunzi ivo for the past I don't know how many years now, Domza ati kurei ane 4 years havana kumbobvisa child maintenance. Ende chinhu chinonyadza kurwadza ndechekuti Domza ndiye aisiwa ari picture mai vachitaura mashoko mashura akadaro. Domza angobatanidzwa pamhosva dzaasingazivi. Kana Ketina achirwa nababa vemwana uyu, ko vadii vazviita kuseri vasina kuisa picture remwana? Zvizikamwe kuti hama dzake ndedzipi kana kuti vanhu vekupi. Paaiita madhira aya Ketina, she knew what she was getting herself into. Aitoziva kuti tata variko ende akatoita madhira aya akusvika mwana avepo. Izvi zvichaita kuti Domza asawirirane nehama dzekwababa vake. Was this very necessary hazvo kuti mashoko akadaro aisiwe next nepicture remwana? Zvakaoma hazvo.